masikata akanaka mhuri yezimbabwe ndauya nekanyaya yakanetsa pasocial media kune musikana anoitwa sisilia chembiri anova iye poor democracy activist and human rights defender uyo akanyora patwitter yake paererano nenyaya yemukomana anonzi zhadhaya taona musikana ari kucraima iye kuti mukomana uyu pfungwa dzake njere dzake hanzi madzionawo sei hadzina kumira mushe anoti iye mukomana uyu ma ake nematauriro ake anoburitsa ruvengo rusina kumira mushe maererano nevanhukadzi naizvozvo ati zvakakodzera kuti mukomana uyu ambonoongororwa ambonotariswa njere amboita masessions anomubetsera maitiro ake nekuti iye ari kuti makuriro ake kana kuti panenge pane zvinogona kunge zvakakonzeresa kuti mukomana uyu aite zvaanoita aizvozvo semusikana aratidza kunge ari konsend abva aendera mberi zvakare achitaura kuti haiwa mukomana uyu anoda rubetsero mhuri yezimbabwe mazvoonawo here kuti mukomana uyu anoda rubetsero nekuti ruvengo rwake rwakanyanya nevanhukadzi naizvozvo iye semunhukadzi anomiririrawo vanhukadzi atizoni anoda kubhadhara two sessions dzemahara nekuti anoziva kuti kuongororwa pfungwa kunenge kunoti dhurei ha nyaya yanetsai pasocial media kana muchida kunzwa zvakawanda uye nakaz zvinozotaurwa pamberi nashadhaya please subscribe to our channel and follow us